Zimbabwe muri kuzviona sei? Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava, geva. Matoti, urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Imi muti Bible chichi baba ya utazomba Bible notove nani asizo notove nani Bible bozi vanhu vemuBhaibheri vakatombonamata chinamato vakatenda ndiwo kwavana naAbhurahama muJudha nanaIsaka nanaJakobho. Kana imi matuka Bhaibheri chirekedza kutuka Abhurahama, Isaka naJakobho, Johani, Manuel, ana Elijah nanaMozisi vese ana Miriamu nanani. Chinamato chakatonamatwa mumbiri yeHosana. Abhurahama aitaurira Mwari Baba, zvese izvo zviri muBhaibheri. Mbiri yegirori yaJesu achionekwa achifamba panyika achiparidza. Imi mukunamata mumbiri yeMweya Mutsvene imimi. Azvizvo izvozvo. Muna Gabhureni mambo. Ndimi magotwe mukunamata imi. Imi manje makutuka Bhaibheri. Zvese zviri muBhaibheri zvizvo zviri kutaurwa neMweya Mutsvene. Bhaibheri harina kuipa, azvizvo harina kuipa. Mune zvimwewo zvakaiswa zvisirizvo, asi zvimwe ndizvo. Zvimwe ndizvo. Saka imi manje mukati Bhaibheri, vanhu vemuBhaibheri vanga vakakonyerwa, imi hamuna kumbova vakonyerwa. Muri madzakutsindi. Chitendero chonamatwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro, mahomo sapiens, mababoons, vanhu vanongoimba zvese, vanhu vasina order, vasina kubvira vaenda kuchikoro vakuru vachifudza mbudzi. Ndokuti muchiva chitendero chachipasiki. Basa rokunyenga vakadzi nokutora zvinhu zvevanhu ndozvamunogona izvozvo. Kuti musenza hamugoni. Kubasa kwacho munokuenda sei usina kuenda kuchikoro, hauna kana kosi. Haugoni kuvereka kusvika pana 10. Unovereka kuti 1, 7, 3, 4 zvinhu zvisina order. Dambudziko nderekuti takaita mistake kunamata chinamato chevanhu vasina brain, chemadofu vanhu vasina kudzidza. Kunamata nituoti vanhu tinherera, tukati vanhu takakura nanaambuya tuko takambofa takamukira kumakuva. Zvinonetsa izvozvo kunamata nevana vemahuri. Mwana wemahuri akanamira achitengesa ice-cream asi baba apura baba akaziye baba vako bhozi nhumbi yakabatira mubhawa. Ndimi imimi vanhu vasina mabirth certificate. Muri imbwa dzevanhu because hamuna odds. Kanganisa chinamato chandonamata icho namatwa nezvivanhu zvisina musoro, zvisina kana zvingotsanangura. Inini hapana zvamunondiita, ndokodzera kutaura zvese zvandogona kutaura. Ukati musarinya futi ndokuridzira. Azvizvo ndokuridzira blood shit. Ndaunoudza baba vako, I can delete all your family. Iwewe amai vako, baba vako, mukoma wako, nembwa nemombe dzese nedzimba dzese. Ndozvivakarevhuru. Bozi hatidi kusara kucha mbeu yegudo panyika panapa. Saka muchiimba zvimavhesi zvai Johani wadaidzira kuimba zvimavhesi zvinokoka mumhepo nerima, muchinamata muchienda kurwisi mumakomo muchiita makirawo. Muri vana vaSatani imimi. Hamunamatike. Inini Johani akaita mistake kunamatisa nemadofu. Dai muchungu akadzoka kuti vanhu ngavaende kuchikora. Boza hakuna chitendero chinopaswa nevanhu vasina kudzidza, vanongofunga kupomba chete nokupamba zvinhu zvevanhu. Masiyanya ekunamata, makambonamata mumakomo makatadza, mukanamata munzizi makatadza. Maakuzanupefu. Vakadzi munonyenga, pfuma dzevanhu munotora, kuba munoba, kuroya munoroya. Apa zvese marukova ese makafukura matombo. Kudzimba dzenyu ikoko, dzimba dzevanhu. Ina handipe ndakarojesa mupostori pamba pavo because imba inoremerwa nematombo ikawira pasi denga rufu. Chinzisungira dombo. Kukokorodza matombo ari mumba imomo anogona kutozara 5 cubic dzema 3/4 stones. Unotogona kutovaka ukaisa foundation yemba nematombo. Muchingopiwa matombo hamupone.
dzungu rega rega kudzidza hamuna. Ini ndokutaurira zvandinoda because kana uine nharo ndifonere ndikudiscipline. Mambo Simba inzwai zvazvakaita mukuona vapostori ava. Vapostori vakapusa stereki. Unonzwa kuti hee muprofita abhadharisa, hee muprofita apiwa zvinhu zvisina tsananguro. Hongu chaita kuti atore zvinhu zvisina tsananguro inhamo. Anepedza nguva achikushandirai masingashandire vana vake. Handiti kana atambudzika manje apedza kukushandirai anenge akushandira manje orarama sei nevana nokuti ngiroza haina vana kudenga. Inenge ichiti mushandirwe but mutumbi wake une vana nevakadzi. Vana vanoda kudyawo zvakanaka sezvamunoita imi. But nguva zhinji anenge asingashandire vana vake achishandira imi. Saka anozopedzesera manje akupiwa zvinhu nenyaya yekuti anenge ada kuraramisa mhuri. Nokuti imimi vacho vaanoshandira hamuna musoro. Dai mamuchinzi imimi munomubatsirawo muchimuchengetawo zvaita kuti murarame muri pamwe chete saJesu naJohani pane vanje havana kubasa kwavaienda. Imimi manje munongoya mungomora chete moenda motiza momusiyai nenzara. Pane chimwe chinhu chandiri kuona so vanhu munoda kufarisa stereki kupota muchingoti kuti mudhara chichi zviri kutikomborera Mwari wedu chichi. Riri kukomborera imimi but inini riri kundipa zvivimbiso. Ndakupomba manje. Ndakuona kuti muchauya muchiti chii mwedzi wese ndichipomba zvisingaiti. Pomba uchinjanisa vakadzi. Ndakuona kuti muchauya kupi ini ndamarara. Munofanira kutokudza inini nokuti ndiri kutokuchengeterai izwi. Izwi riri kuponesa imi. Ndingopiwa zvivimbiso inini sadhokita ringobaya majekiseni. Kana ndakubaya majekiseni vapora maofarisi. Munofanira kuti ndikuudzewo nokundiremekedzawo nokuti ndiri kuchengeterai chipo. Dai izwi racho ranga riri imimi raidi kuuya kwamuri imi sei muchiuya pandiri. Ini ndine izvi ndinokuyera saka ndikuchengetera izvi. Saka munofanira kundikoshesa inini. Ndiri bhanana rakachengeta zvomukati. Saka ndoda kuchengetwa zvakanaka muchindidiridzira kuti ndirame nzwa mweya mutsvene wangu. Vanhu vese muri kuti muri kunamata imi ndichikutsuurai muchiti muri kunamata. Dai muri vamwe vanhu zvenyuka kutonwa hwawa chaiko chaiko kwakuri nani because zvinhu zvamuri kuita kudengako pasiwo guru hamuendi. Ini ndinonzwa denga rese. Ndiri kukutsuurai muchipedza nguva muchirara musango. Muri kutotambisa nguva. Dai muri vamwe matonwa zvinyuhwawa kana kutoenda munyika because kunamata hakusi kupfeka gemenzi muchienda kumakomo muchiita zvamuri kuita izvozvo muchiungana muchigovana motikari pasi kudenga hamuendi. Ini ndine ngirozi mozimambo yakadengezera denga remba yevanhu vatema. Saka ndiri kukutsuurai kuti kudenga kwakuende zvese zvese. Muchakungura kuti dai takaziva takateera mufesu uyo zvaitota zvaine musoro. Ati pasi pano umambo kudenga umambo. Saka pasi panapa muri varanda kudenga umambo. Saka ndiri kukutaurira zvakamira kudenga hamukuoni. Ndikuti teerai zvandiri kukutaurira. Kana musingadi kuteera zvandikuta inwai zvinyuhwawa nokuti muchazopedzisira magumbuka kuti dai takaziva takapomba. Tingadai takatonakidzwa stereka dai takanwa hwawa. Vaakudemba muri muchangaramo nokuti zvamuri kunamata izvo muchiteera zvaitaurwa nevabari venyu nevakuru venyu vanga vasina kuzadzwa nemweya mutsvene vakaramba kunamata pane vanje. Handizvo izvozvo. Teerai zvandiri kutaura inini ndakazara nemweya mutsvene. Musateere zviratidzo. Ana asekuru venyu imi vainamata chinamato chemumakomo vainamata vakaromba vaine tsvimbo dzemudzimu vachizvisumudza vakapfeka magemenzi vainadzo. Havana mbobvira vabatwa pamusoro kana kureurura. Dzaive n'anga dzakabatwa nemweya mutsvene. Vanga vasina girasi yakupenya kwaMwari Baba. Ndo zvandiri kutaura inini. Imi muri kuramba kuteerera. Chaona kuti kudenga kwacho muchienda kupi. Ndine ngirozi rinenge riri pasuo guru pana Piti. Chokubvunza ndakakuudza kuti